mukuwasha wangu chikwa chekuti vatora mwana wangu achiri nepasina vanhu kuti vanotonga ndadayani vana 6 achitora mwana wangu ndakabatira mumba mangu ini ndimakanga kaisa kumapurisa vakadano nimutaurirana mukuwasha ndikanana vakadana makari chokwadi muda pfuma ndi chokwadi muda pfuma yangu pfuma yangu kuwasha unyaka ini vamoti zvaakabvisa chete akabvisa igumbeze nenjira jira rachena akabvisa mamitazi asina kukwana atisandeka mushando hakuna chimwe chaakazodipo chaakazobvisa saka ndoda pamari zvirehwa zvaamai ndaunge ndakagara navo pasi nehama dzavo kuti vanoda zvakaita sei unoziva panoroorwa munhu zvangu inini kana zviri zvangu inini sababa wemunhu zvirehwa zvangu pazvirehwa zvangu kuda mari inokwana kuita 550 toya mbudzi dzomushonga paakauya nemachiri ake haanauya nembudzi dzomushonga 2 toya pane mombe unonzi mukono wemasungiro mwechete mombe dzedanga ndoda 7 yeumai aiwa inosvitsvaga zvayo ndo nyaya iripo makore acho aiwa aiwani mukuwasha wazvinzwa amai hameno pazvivereketo zvaamai vane hama dzavo vanogona kunotaurirana navo right wanzwa zvekudiona tezvaro zvikuda 550 mombe dzedanga 7 mbudzi 2 nemasungiro 1 moto ya pavo nesutu kuona kuya kudaisowa ini handidi zvangu zvokuomesera munhu ndinonzwa ndichirwadziwa nokuti ini ndiri mukwashwa vamwe vanhu asi ndikange ndichipeuka mukati manatedza rangu ndichizviita muda suti yakaita sei hai iri yesuti inini handitengere nokuti paani nguva yachoka ngandiperi mari ngandipe 1000 aratijese ndofunga ndizvo zvasara kuna mai ndodoti vawane mukana wokugara nehama yavo amaitaura zvomukuti ndareda kutokumbirawo mundibatsirewo nekuti handisati pamusoro yechanamiro inini handisati ndaroodza mwana iyeyo wakatorwa mukwasha ndiwo kutanga takatoitwa kutowanikidza ari baba vangu ndiini ndichibva kuchipatara ndakada kubatsirwa nedare nechangamiri nekuti handisati ndaroodza mwana iyeye ndiwo kutanga mukwasha wechipiri aiwa kana zvinetsa hapana zvinzwa mari chokutanga mutemo uyu ukausha unoti kana ukatongana nati zvakadari laina vanosimudzwa kadari kutumba vamuda mari kuiparasekunosima chechipiri ufana kutsvaga pfuma yavo unotsvaka pfuma yavo ukona munhu asikadari dambudzika mabasa izvo zvinhu zvakabatana handikwanisi kundiwana mari yandikudiwa ini ndifanira kuti handina munhu ndandira consent ndingaenda kumira ndidamasikura kuona saka ndaenda kunda ndarogara nasekuru ndikuwashaya udapfa undafaisa ndine afekti yandoshanda ndizvaini ndinogone munhu saka ndakadzika ichenge ndisina kuti ndiita mari ndokwanisa kuti ndizozobata nambuya but ndikakundikundiradhibhu raiwandisi
ini kwa sababu tunaendelea kusema baadaye sana pata mzima wake Vaikuwera vanhu varira aiwa ndina problem unoona zvakafana amene atinge tinakumba kuti tinakumba varwara waenda kuenda sina kubetserera sei ndinokulisa mari ndisho contributa panyaya iyo ndazavapisa kunokwera yakumba vakabva palastiki ndina problem nawo regaiti judgment yacho iri pazvinhu zvavo zvavataura Number 7, 550 mbudzi 2 nesutu. Bozva baba amai vatoda kubatsa mudai. mombe 7 vana pano mangani Pane 6 because pane 3 6 vacho va 3 vamwe vakura sei mumwe wacho ndandizvinotarisa Taura mukora. ndikuti vakafa vacho mutanga vaberekwa ngambo rubafeka kuzitomwa wati wish 2 akafana diamonds ini kutrira muberekwa rubafeka kuzitomwa anasvika tu vakafira hospital vacho sezvonwanga natatu matwins 2 nesikana vakaita matwins hatiyaverekona kuti 2 muzvingo matwins munhu 1 saka pamati 3 ngati 2 right vakatorwa kumuchero wamari vangani 3 pa2 vamuti dzakanga dziri mvura dzakaparara but tinongoisa 2 hatizoisa 3 muzvingo right 32 vapei handiti right wani aitorwa kawira manzwa here zvakaita ndiri kuti inini matwins hativerengi nekuti 3 saka itadzova kuti 2 matwins ne 1 vaenda 2 mazvisiza tiri kuti ava 2 vakafira kuchipatara dzanga dziri mvura but kana akafa here akufamba dzanga dziri mvura dziri 2 uchinonzi kuti isusu pamwe dzangataura kusei mombe dzamuri kuwana imini mombe 2 handitika right iyoyo dzinodanga 2 ndokutoronga judgment makutoni 2 dzedanga yomai yemasungiro dza 4 manzwisisa Tunomuzidai. Yo mai, yo masungiro. mai nomasungiro dzakwana dzakati sakaniti apo pataurwa kuti panyaya zvese zvakachitaurwa zvimwe zvise zvinana zvireverere zvese nerusamu zvinoenda pachinhu machite nesuti suti yanzi 1000 munhu anokodzera kutaura mwana wako kuti 1000 but hazvisi uzvinzwa mari yerusambo nezvimwe zvise zvireverere zvamaisenda 1500 kuroora hakupedzi musi mumwe chete uzvinzwa unoya ndichana mushana uchibhadhara uchiroora chakanaka kugara zvakanaka navo wazvinzwa manzwa nyaya yenyu ndonosaina next mirati nosvikawo ndaida kuti ndiedze kubatsira akanga nonoka kufunga nonoka kwangu wauya kuteerera vakadzanira mamunhu saka neipapo utsika dzevanhu varume vekwangu mwanakomana wangu inini waanimira kumusha ari kutaura neni achiti amai ndoda kuti mukwasha mhosva akapara mubhedha waakarara mukamubata inini handikuti vana vangu ngozi yemini iri kuvana vangu mukwasha ngabhadhare chii mubhedha uyu muchiri wapenyu munani mumwe munhu nyarikari pamberi waiwe ndiani vako uyu muzukuru wako pano maprivate talk andisingagoni kutaura pana unomushedza ugara naye pasi unounza rinonzi bonde novakuruta tapedza nonosena uone ndamutsvaga